kupindura nyaya wakamhangarirwa inoti uya kudare undipe gupuro pamberi pamambo, ndinoda mari yangu yandakashanda inoita 500 anditika US. Ndo mhosva yakamhangara kaArozo Sharon. Hapana chapamidzirwa kana kutakuti Obedaya Joseph, mhosva yakaverengerwa wainzwa here? Kuinzwa ichiverengwa uri kuibvuma here kana kuiramba? Chakapire mhuri yenyu atipe tinzo kuti muzoti uya utipe gupuro pamberi pamambo chii chaitika musha chapakuti nhasi muuye kuno kuti mupangire gupuro pamberi pamambo. Ini chadanga kuitika ndakabuda kumboko ndichienda kumba kwasisi ndandine pamiri sandairwara ndakapedza nguva ndiriko sandadzoka ndichiti ndadzoka kumba kwangu ndabatsirwa murume wangu akanditi ane nguva yareba gupuro iri richidzokera yandichada saka ndikati aiwa munozondipirawo pamberi pamambo. Nyaya uinzwa here ukomona mukadzi wako unonzi mukadzi akaenda kukwasisi wake akazvitakura achirwara akasvika ikoko akabatsirwa iwe waunakana kuteera kusvikira uya azodzoka wega nekuti akuratidza kuti chiwari ndakabatsirwa mwana wei ndouyu iwe unobva kusvika unobva wati iwe zooni nguva yareba gupuroi ikisana tinzo nyaya yakaitika ndeyekuti adzimai vangu vakabuda vakabuda musi wa 2 January vakazodzoka muna July. Pavakabuda vana munhu wakaraira vangobuda bvaenda takagara nekesvondo siri kutoziva kuti vari ku sisondo. Vakazondifonera vakati dotaurawo nemunino wangu tati munino nyatsoziva takafamba siyaka ngubudawo kuno ane svondo abuda. Tagara pamasikati kusvika kumanheru vakazofona kuti adzimai ako vari kuno uya titaure nyaya yamukanetsana kuno kupindura kwavari. Ndakati ndakaona mukana ndichadamburira neko nofunga takagara kubva January February vafona kuti komapa ndikati sofa ndichikamanikidzika nebasa hatisati ndaona kana mari yekufamba dai zvaibvira maigona kuuya nawe nini titaurire nyaya yacho futi kuno zvinongoita. Takagara svika vazodzoka muna July ino. Ndakati imi mupesa pamusiri apa madzoka hamungangouya because pamukabuda awo shamari chakaipa chii chokuti mukadzi aenda zviva zvokuti iye angatya kududza kuti akaenda matonetsana waenda ano pamiri achirwara asi manetsana ndokuchienda iwo ndokuchitsvaga kuti mukadzi aneti uchitsvaga ona atezvarafuti hauna kuenda kuti ubvunze kuti nai madzimai ange yarikoko here hauna right nhasi sisakazofona shamari mukadzi wako ari kuno sezvakazvitakura ari kurwara asi chiuya kuri tikurukure nyaya yamakanetsana iwo hauna kuenda kai waida kuti zvidii waida kuti zvidii pavanotarisiro yangu ndotarisiro yekuti sezvo ndandavati michikwira ibhazi muye navo titaurire nyaya yacho kuno wakanga wapa marini ayo ndarisiya saka kuratidza zvagara zvokuti mukadzi wakanga usingadi nokuti munhu anoda mukadzi akuchaitaika akangodzi nhasi amushaya kunze amushaya ukadikira kupolisi kuti akashaya mukadzi wangu kuda pamwe anenge aipenga wakaenda kupolisi hauna. Munhu kana ashaya mukadzi anoenda kotsvaga kuti mukadzi wangu ari papi akanzi kuti ari kuno aenda kuti ikoko mukadzi wangu akauya sei kuti ndamutsvaga nyaya dzokunguva ati iwe wakazozvisa kuti mukadzi ari kuno iwe ndozvatakazvitakura kurwara asiwo panyaya dzakapedza aukaramba hauna kuenda kusvika mukadzi azotoya wega iwe wakumuti dzoka nguva yareba asi wakafonderwa kunzi mukadzi wako ari kuno yatingase nyaya dzei waenda mukadzi kumudero unoratidza kuti uri kumuda mukadzi wako chii? Chinoratidza kuti ndiri kumuda ndichoti unoshure kwesoro taibvunetsana achingobuda achienda saizvozvo nhasi uno chinoratidza kuti kuda mukadzi wako wapapa bhukuro chiko chinoratidza pamberi podare zvinokubvunzira chine mubvunzo mukuru chinoratidza kuti ndiri kumuda ina ndina bhukuro ratomuka orawamupa racho ndina bhukuro randikamuka
Nema mai zvakataura zvishoma vachikubira akakupa. Vakauya nasekuru wavo nomunina wavo vakada kundipa gupuro mupanikarirano. Handina kuona kuti mari ndakangoti kana mada kundipa gupuro ayo munondipira pamberi pangu. Ndikuri baba. Imimi mchiri kuda here murume wenyu? Murume ndotsotsi uyu mukadzi ata murume akabhakiminda kusvika zvako ndokuti zvibaye wega ndoyakuita nekuti mukadzi anoita munoka but shunguri yaanoitwa vanhu anoshungudzwa kusvika pakuzvisungirira. Apa kuti we mukadzi ukuda here nguva isisina kuremera aitora atete ndiani achiti anoti iwewe ndikuda kutifesana naatete vako ndeuwere kana kuti iwe ndiunoti ndikuda unosangana naatete vako ndiwe kana saka waizomutuma wekuti aendotora vanhu vasinei naye vende vasina nyaya naye sei iwewe ndione nyaya nevanhu vavo ndiwo ifanira kuenda kuna natete wacho nana musamukuru wacho. Handitiri kuona kuti mese muri kurasika. Zvaaita manje ndechekuti chitsotsi chiripo ndechekuti iwe unofanira kubudira mudzimai wako pachena. Wanzwa? Kana situation isisatendera kuti mukadzi ugare naye, izvozvo ndo zvinodiwa. Wanzwa? Unozinzwa? Kwete kumanikidzira situation kuti iwe uti kana kuti ndinoda kuti mambo pamberi pamambo inini ndingoti mukadzi uri kumuda iwe usingamudi. Nokuti rudo irworwo haruna runoenda mambo nesu tese tikunosangana nemadzimai edu asi anonosangana nezvakaomarana ndiwe mukadzi uyu munopika jeri muri panzvimbo imwe chitozonzwa kuti mangwana mwafa. Iwewe pamba penyu uyu mukadzi achiri kudiwa here kana kuti wasara uri wega? Ndati payadhi yenyu iwewe mukadzi achiri kudiwa here kana kuti wasara uri wega unongodawo? Hausiri wega unomuda because pane zvinhu zvinosunga munhu iwe unogona kutya. Aziya mwedzi mungani asina kutera asina munhurume Very tricky. hafu yogore Zvapanoita manje ndechekuti dambudziko rirapa ihomba. Uyu ari kutya kuramba munhu pamberi pedare ramambo but kumba kwacho still uyo asisina rukare. Aiwa, zvainongoda ichete inoda kungoti IPO judgment nhasi inoda kuisiya next court pawanodzoka kumba uyu kana neshungudzo mukadzi wake anofanira kuenda kumba kwatezvara vake oratidza kuti shu ari kuda chii mudzimai wake next court. unozva tembo mukadzi wangu inini wandorara naye mumba inini ndopedza 6 months ndisina mukadzi ye kufa kwemi kunoti inini mukadzi ine ichimudai 6 months haviyogore Chapakuita manje oza pano kuramba nakabisira kuramba nakabisira panyama makaramba nasi muchimbodanana aina chakamere enda wotora mukadzi uyu batezvara wake paunozoya next court uda kunzwa kuti mukadzi uyu wamutora iwe ndi mukadzi uyu anorogara wakaita seiko parise pakasununguka satosangana musi wa4 unaye uchitobva meso utazava vamwe varume vavatomuka ugaziye iso kuvharinidza ukamuna kakuda iwe
Aiwa, uyu mwana Aiwa, kwamba mnaiberero, ndio kadai. mudzimai wako wakatora pari wakamuudza here kuti mukadzi uyu ari kudzoka mudzimai mudiki wakamuudza here kuti uyu ari kudzoka bcause ipapo pane zvibhakira zvokuti kana wakamunyepera kuti uyu aenda uyu handichamuda kune tsaona arimwe mukadzi akamutora achimusamba mani imhosva here mudzimai wacho mudiki ari kumba wakamuudza here kuti uyu ari kudzoka makawirirana here kuti amai kurunga wadzoka because iweyo ndopane chitsotsi isusu chamatadhera nenyaya dzakawanda yose bate kutoratidza kuti tsotsi zvese vakakira dare kuti ndine akarora mukadzi wakuti akaisa mubama kuti sipo badawe munhu right saka hatichataura zvedu zvakawanda zvataurwa namambo wazvinzi hanzi kuti chero usina zvako kuseri uchasangana nezvibhakera asi mambo vati kudi vati tinosangana musi wa4 panapa une mukadzi wako uchintaura kuti mukadzi wesekuru ndakaenda kumutora kwati zva iwe ushe uchikupura kushuwa ndigiri zvindigiri tatata ndakadzoka mari okay pane nyaya yemari hanzi akasiya arimawo mari zvakazofamba sei bozi akadzokera kurodhaaagamiri unoziva kuzozvitara musuwenetikoti vakuya tanzwa kuti ugare wako uripo here then ndipokazvaa nyaya yokuti wakaseiwarima mambo vanoisa judgment vakushandire mahara Next court 04. Yeah, 4. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.